decent assault. Goma kurya unge nyama ndo sasira to sort. Tomiswa nevapfana vanenge vane fort. Goma kuvhura mapomika mi brother. Let me tell you. Bese bandasika, inzwa maspika. Nakamda nakatulataka. Vinu zvichispaka, kuchine mukaka. Vanombadaka vandaimbaraka. Ndoda musimba, ndova bata kwiyo. Ndova manisampare kubata fiyo. Pandova bata, ndova visatsiyo. Mawani, watapane timu isiyo. Maide isaka unodei. Ice cream chocolate unodei. Kiskana agenda unodei. Bebu wangu unodei. Ngoma ndire murundi nehuturu. Inzwa iko sinombe vapa futi menduru. Nyangwe vakarara mangomo pedu. Chichisikumba ngoma. Ayano. Ndiritate guru muchan pasa menduru muchafisa masenduru ndakutenda mateburu chidzimai makenduru ndakubhebhesa peturu yaine makeduru kasvika iva zukuru nekudini inenge rapindira ibhu vatauriye kuti ndiritate guru vasikuziva kuti vandipase menduru ende pamwe pacho ndinopfira unge kenduru Spectacular savangena ngespatula Tichisikumba chachinga ngandere patula Ndakasenza ndakurura kumahakula ngengoma Inzwa, right, ingorinye kundasvika kuraramba ndauya paunogara wakurara uchindimara naye kana chiricho chihwindi chokuvhura kurota uchivhumuka nembama chakuvhara Nubona vakutanga pesenari kumisa inini zviri ani necessary indokudonhetsa ipano kunge pfari ndobva ndakupeta fanika chichari ndichindateina mugara mavalaina ndobvisa ungegena kahevi machine ndobinda ndichituma vanikachitima pese pane mwenje makubatachibharo aggravated decent assault ngoma kurya unge nyama ndosasira tusot tomiswa nevapfana vanenge vane fort ngoma kuvhura mapomika kutopfura bota wanzwa nzindo inzwa mandandi vari kutomuka pangoma ndobvunza mawindi vasi kuridzika makombira tofedha tent haungauye kuharara uzotifira tent Baba we do a fireman is a winner that is a fireman so Ngengoma siyawachaya bekhala mani Thina futhi siyawachaya mani Umzileka Uyawakhombe fola Ifresh ngoma ikathina dzaka shisha fire apishana napisha andeke ndichibwititika fanika shisha 10 rounds timbovunza pisha ndiri energy nestrategy ndakumberi unge technology ndocheka semakabheji and chance advantage vataurire kuti ndovaita masangweji ndauya ndinawangu class vanonditi you're the best when you step on the place uno see a wet murder uno set a pace Anikapona chinja to my voice Unatuza drinks Pravira se matches Tell them me no fear anybody Chandagaramba ini kumiswa na somebody Komando tatamura kungera kabati smoko Shunakirwa nengoma shot moko wadi Ndoma mure ziranda ndutsutu ndinovarova game futu Be a fire